Right. Dichinamatira vanava ana baba vari munomo. Manzvengeswa nengirozi mangoitawo lucky service yanhasi. Chikonzero ndiri kuratidzwa varume vanokwana kuita 4 vari munomo nengirozi. Vane ma girlfriends. Saka chikumbiro changu ndechekuti hatidi ba kuti mungogara muchidisa panguva yakaoma. Kuti pro mukataura izvona vachauya uchechi mukataura izvona vachauya uchechi kana muzingati kuti ndikubate izvipanti ko ingoite iyo zvino zvinofambika uri zvakanaka asiri zvona imi we because kusakubate izvipande nekusasimudza vanhu inini zvinotondirwadza chikonzero chiri chekuti basa rangu kuti rifambe hunge ndatokusumudzai kuti vaone vanhu vanoto kasela akasima jokes atimubata dare Bozi ndika kunzwira itsitsi kana yazvino nai munyina. Ndika vanzwira tsitsi uchimenza hapana wani chabata pavari vese. Saka service chapera pasina wandaita sei? Wandabata. Hazvino nai musaro. Saka kusimuka kwangu inini kuwabata zvipande. Saka ndakuvaudza vasikana sei munhu ana baba vari munomo kuti kutokuregerai kwandiri kuita kumutondidzosera basa kumashure. Vasikana vachivada kurorwa munyatso kuya makamira line. Ndizodzoka mupane vanhu vangwa. Makorokoto, makorokoto. Muna matwanda ita panapa uri very dangerous. Saka nanchikumbiri sao. Arukutarisira kurorwa 4 years from now. Ipapa line. Apa ndukudawana arukutarisira kurorwa 1 to 2 years from now chete. But I'm so confused. Saka nchakudza I profession. Ya muna achakurora. Shirina anadidi. Makorokoto. Ya muni bateru woko. Charorwa na medical doctor rambai makamirai papa mucharorwa ne businessman but anenge akaita mistake one anenge akamboita mwana nemumwe munhu but kwete kuti munhu akaipa anenge akaita mwana nemumwe munhu ari munhu ari right munhu yozomurasisa saka anenge atori murume mushiri kubatika dare makorokoto Mufano famba zvakatendeka pana mwari pana man of god vachakurora right pane munhu andi kukutreserai akakuisa imhiko pamuri yekuti musaro ndicha trace out ndiani but anyway ndibate itono kuti ndiani achakurora tinotanga tadambura mhiko tisatamudza kuti kana tazomudza zvifambe zvichena yeah tinotanga tadambura mhiko yacho Mucharorwa nemunhu anenge ane profession ya auto electrician but anenge achizoita man of god anenge ari apostle saka mutoro kuti muchangororwa nemunhu wamwari kwemimi muda kuti tikutsagirwe kurora akasi mukomana wenyu musiku muda kana chichirikidzika muda kuti tizive manje katisatabata basa ka cause mauya wati tizo Zvinokirozi inotaura kuti kwatete kasa vachadakani. Tosvaka munyowani here? Tosvaka munyowani? Eh? Aiwa torei mega apo zvinokwana kuti zvandaona iwaka. Tokuti ndikabata ruho kwengirozi tosvaka kuti atete vane arumbwana wani varikuuya. Saka ndopata kuti tocha tikutsvaga zvitsva kana kuti vauya kuti aiwa mano kuti tisirei uchi arivo. Hamusikudzidza kuti moita sei? Amzuzia. All right, ichimfunga iyi ndikudzoka.
pane relationship yakaku complicate time mira ipa napa ndikudzoka pane pama akafoira ne ex boyfriend mira apa chakudza andimukwaziye akana musingazeta ora indi notora tupaziwa makorokoto dibate itona apo ruoko imimi nawo ngirodzi kuti tirikuita sei apa tirikuita zvitsva kana kuti tikugadzirisa zviripo madaita move on because mauya akasaka ndichaziva kuti manjitoita sei because once ndaita munamato zvatobvara saka tikuita zvitsva here kana kuti mukuti aiwa gadzirisai dare riripo dare riripo prophet kana richigadzirika karigadziriswa asi kana risingagadzirike ngatite move on aiwa saselo ndingafoire kwete mwari saka kunyange chandafoira inini ndikanegoshiyeta namwari chinoita saka hapana chinofoira namwari vanhu vese bvisai pfungwa idzodzo mamuri hakuna chinofoirwa namwari taurai zviri pamwoyo wenyu gadzirisai zviripo makorokoto chimira atete muchagona kuda futi mumwe munhu here inini kana nchiti muchagona futi kuda mumwe munhu ndirikuti vakapinda murelationship nemukomana wavakada kusvika kekupedzisira but mukomana uyu haana kudzorera rudo anomazvazva kuti unoda mukomana uchispeta anofanira kuda usimadiro but uchitoona kuti mukomana uyu hako chii imhosva here kuda munhu andimubata dare saka ndanzinengirozini inini hapana chandisingaona tete ndikatokubata ndobva ndatoudzwa dare rei zvanotaura ndi chokwadi ndizvozvo saka imi matete zviri kunzi nengirozi muchagona futi kuda munhu here kana muchikwanisa taakukuisai pane munhu wamwari ende apa imimi bvai mafamba zvakatindika tine dare randisina kutaura tibatei ruoko atete atete pane attack iri pamuri inokwanisawo kuhindai handitika saka uyemira apa ndikutaurirei attack iyo bati atete regei kutya zvino atete atete mune basa ramakafoira uyemumira apa ndirigadzirise ndibatei ruoko tonapa allright pasaje uyaindikunyorerei pasi problemi iri pamwana yandikuratidzwa nengirozi aona hondoripo regai kuitaura ingobereka ichete maibata nae hondo iripo saka mwana tiri kufanira kumuyambutsa chikonzero haana mumwe munhu anofanira kumuroora kunze kwemunhu wamwari akaroorwa nemumwe munhu asiri munhu wamwari afoira dare rese kasi hondo maionere pastor joy makorokoto saka mwana zvaro kuti kufanira kutanga taita sei tamuyeresa chipo chake ehe itai soruoko munoda imimi here kuroorwa nemunhu wamwari kana kuti mukupikisana nedare dzvene redenga aiwa ndisi kupikisana ndizvozvo chai maombererai munin'ina maoko anzvadzi maoko makorokoto atete yaindikuisirei munamato right imimi tikakuombekai spiritually kuti musangane nemurume anofarira intelligence dzenyu pakusangana naye okuintroducei kune mapartners ake kuti uyu ndiye wandava kuti andizvanire zvinhu zvangu imi mova imi motanga kuita mameeting nemapartner aya muchichaisa madhiri madhiri aya akabuda zvakanaka paside mune muchiruva tumaprofiti twenyu twema15,000 United States dollars every month mukutanga inenge iri mari yakawanda kai handitizvo asi dambudziko riri pakuti ngiroziri kuti munoisa chitsividzo here pana mwari kuti hamurase mwari because ndikuratidzwa nengirozi maikangamwa nezvamwari zvachose zvoutoti chechi maisatoziva kuti kune chinhu chinonzi chechi palife penyu pese saka zviri kunzi nengirozi ndikabata basa iri munozadzikise here chitsividzo chokuti hamurase mwari taurai zvechokwadi kasi kana muchiona nechemwoyo kuti puro handinyatsoziva muitaurai because mukati ehe kuti ndingokuvhurirai dhoiri muchizotadza kuzadzikisa ndimunozva kuti hondo futi namwari
saka taurai chokwadi zviri pamoyo wenyu regai kunyara kana mataura zvamataura ndichakubatsira ndichishandisa zvamataura handini basi eh andira semwari eh andira semwari eh andira semwari tiri tese here tiri kupa chapupu kune zvataurwa na arumbwana nokuti nikabata basa ira ritori bamasvondo kuvhurika saka ndosunungura saka imimi ndau kuti mudaiso uya dzikisai hoko tine zvandau kunyorerai pasi ma coordinates atirika mudaita muvhonera ndokuisire ma coordinates kana kuti mudaita ndigadzirise zviripo ndigadzirise zviripo alright ah manje zviripo ne zvandikutaura zvakatopesana mbija ndochokwadi boza but yeah I'm saying, unongoita zvino approve mwari. Alright. Tambanudza iro kuva varatete. Dzikisai. Makorokoti.